Welcome to Tfa Files TV. We are back again with the latest gossip, nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. King of Bero, Baba Harare, vachinyomba Passion Java Panganai by birth, vakanyora paFacebook pavo vachiti ivo Passion Java face inenge bere rasvodza, maoko ane siki. Ndozvakataurwa naBaba Harare. Munongoziva mega Baba Harare vari kungoenderera mberi, havasi kudzora tsvimbo, vari kuenderera mberi vachinyomba chimuprofita wedu wenhema Panganai. Vaenderera mberi Baba Harare vachiti ivo uyu chasara kungosangana naye ndomurova neshamu, otherwise zvibhakera ndokauraya. Ari kudizati ndokauraya. Munongoziva mega Panganai nekamuviri kake kadiki. Manje Baba Harare kavanosumudza simbi, saka vanotozvitemba. Ndozvachitorwawo nevazukuru vambuya Nanda vachiseka vachifara vachiti aiwa, apa mataura chokwadi, city father, rovai munhu, tsika tsika yemunhu. Aripo mumwe munhu auya akati ndimi one munhu makapedza Passion Java pacareer zvese nepafashion, zvakaoma inga Baba Harare. Mumwe munhu akauya akati iye chingoendai kuNational Sports Stadium wangu, mumumamisire papitbull ipapo, mumuratidze kuti haana simba zvese physically and spiritually. Mumwe munhu akauya akati Passion Java kumeso kunenge chibereko chezizi. Vanhu vafanira kuseka. Kana neniwo guys zvinotosekesa. Aripo mumwe munhu aenderera mberi akati grown men acting like high school girls, musadaro imimi Baba Harare nani naPassion Java. Mumwe munhu akauya akati Baba Harare mamisai munhu mhani, zvamunenge mune mhasuru wani, musadhererwe nekakonzo aka, vachireva Passion Java. Mumwe munhu akauya akati munozivana imimi, musade kutiitisa muchiita mari nesu. Mumwe munhu akaiti city father, king of bero, achireva Baba Harare. Ndo zvinoitika, Baba Harare naPassion Java vanonetsana ipapo. Mumwe anonzi king of bero, mumwe munonzi fake prophet. Thank you so